Right. Muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvakare paChibanda Media. Tiri pachirongwa chedu chamazuva ese chatodaidzira chekuti Bishu Reality Show. Kana pane mwana mudiki apo achine mukaka pamunhu, aiwa agara warowa pasi. Kana uri under 18 hautenderwi kuona this video. Vanyari kani endai zvenyu munoona this video muri kunzvimbo dzakasiyana siyana because panapa panozombovhurwa amwe mabhazi amwe kuti muone kuzoshaya pekutarisa handitika. Tadzoka zvakare kuEpworth kunonzi kudombo raMwari. Uko kwatiri kuita hurukuro nema-sex workers. Tine tsvakiridzo yatinoda kuita kuti tinatsoona kuti zvii zviri kukonzera kuti ma-sex workers awande. Handitika. So ngatipindei muchirongwa. Hanzvadzi uri sei? Hai, ndiri right hangu mukadini. Aiwa, tiri right zvedu. Nyika yese iri kutokuona kutaura kunoku. Nyika yese pasi rose iri kukuona handitika. Right, mungade kuzivisa here vatariri kuti munoita nezvechii? Hai, ini basa rangu ndiri kutengesa miri wangu. Alright, muri sex worker. Alright. Makazvitanga rini izvi? 2010. 10 manje apa. Manje ndo pandakazvitanga. Alright, chii chakanatsoitika kuti muzotange kuita sei? Baba vaisagona here kumuba kana chii? Makamboroorwa here nyatsotisanangura tinzwa? Isinyaya yekuti ndanga ndisina kumboroorwa kana kuti mamiriro ezvanhu zvakaita. Ndakaroorwa, ndakapinda mumba ndakagara. Chakapa kuti ndizotange izvozvo murume wangu aingotora vakadzi achingotora vakadzi achirowa. Inini ndobva ndazoti bheta ndibude mumba. Ndabuda mumba kuti nditsvage mabasa chaiyo ndakaona kuti ndakamboshanda mumba ndakaona zvinhu zvacho zvisinganyatsondiitira mari yacho. Pandazoona mafriends angu andakasangana nawo. Ndasangana nawo bva ndaendawo nawo kahwani. Ndatoona kuti zvinezvi tondobhadhara dhani nezvokunoshandira munhu. Ndopandakatanga kuzoita basa irori. First day renyu makakechwa nevanhu vangani? First day rangu ndikati 8. Yes. Ngari mashort time? Ngari mashort time. Zvima 30 minutes, 10 minutes pangopedzera munhu. Ndopacho ndongopedza madate. Alright. Sata nyaenda kure. Mimba damurira nezvemimba sezvo muri sex worker. Mimba ndiani muridzi wayo chaiye? Zvenhumbi yangu iyi handisi kutonyatsoziva kuti muridzi wayo ndeupi chaiye. Ndakazvitarisa kuti pakaputikira kondomu handakamboputirwa nemakondomu 2, saka vanhu vacho apo vanenge vangori vanhu vokusangana navo murodhi. Saka ndizoziva kuti uyu anogara kwakati, uyu anoita nezvei kana kuti chii. Handisi kunyatsoziva kuti ndiani muridzi wayo chaiye. Makaputikirwa nemakondomu nevanhu 2? Yes. Ndakaputikirwa nemakondomu nevanhu 2. Saka pavanhu 2 apa handisi kunyatsoziva kuti ndiani muridzi wayo chaiye. Asi muri kuvaziva here varidzi vanhu 2 vacho pavanogara kuti vari kupi? Sofa handizive nokuti apo pandakaputikirwa nemakondomu 2 enda handiri kuShurugwi. kuShurugwi? Alright. Ko makadi kubva mangonwa amene anonzi morning after kana uziva kuti kondomu raputika? Handina kuzvifunga kuti ndingaite izvozvo, ndingamwa. Ndakachinja ndakangoita nokuti ndinoshandisa maPrep. Ndiye andoshandisa, saka ndakangoti ndingabata nhumbi here, handingabate nhumbi. Chinja ndakangotanga kungoti rega ndimwe tore maPrep ndishandise sezvo maPrep achidzivirira kubata chirwere. Alright, ndo mheno ndo manzwisiro angu andoita kuti andidzivirira chibata chirwere, but zvenhumba munobve mambozvifunga? Ndambozvifunga panguva yacho iyo. Saka mwana uyu manje akazokura akazvarwa oda kuziva baba vake, muchaita sei? Mwana uyu totozotangira ipapo, ndichangotaurawo kune mashamwari angu. At least dai muri kuziva kana kuti vanhu vacho vakaita kuti vakaputika kondomuna wacho muri kuvaziva kuti vanogona kuwanika pakati kana papi nepapi. Maigona kuzotiwo kana mwana achinge azvarwa koitwawo maDNA test mwana azivo dzinza rake zvitombori nani. Amen. Zvandichatoita ndozvoti kana ndabatsirwa kana ndane mwana
kakangoti nenda kutanga kuenda kubasa ichadzokera ikoko ndozonyatsofundzisisa kuti vanhu vandaifamba nawo nevanhu vandakamuona ainawo kana vachiriko ikoko. Amuona kuti zvinogona kuda kuitwa chero mwana asati azvarwa, zvinogona kuda kuitwa pari padhuze kuitira kuti musazokanganwe, at least makagara mavaziva vanhu vacho kuti ndinhengi nanhengi. Mwana achingozvarwawo motongobva maita madna kuitira kuti mwana azive. Zvinhu zvakakosha izvozvo kuburikidza netsika nemagariro edu echivanhu. Pari zvona zviya mazuva ano ndakatoneta, nhumbi yacho yakatondifestora, ndisingatombokwanisa kufamba, ndofamba zvangu zveapo neapo, asi kuti ndigoenda uko futi uko zvinezvi ndakangondozozviita ndapona. Alright. Ngatiuye panhau dzenhumbu idzi. Muchiri kunokechesa here dumbu rakakura kudai? Kukechesa ndinoenda, asi kungoti usimbe chete. Nhumbi yacho inenge itoriwo neusimbe, asi kutoenda ndinotoenda nokuti ndinotomhanyirirwa nevanhu vakawandisa, nokuti varume vanenge vachiti vane nhumbu ndo vanoita. Saka ndakatosvika. Vanenge vachiti kudii varume? Hanzi munhu ane nhumbu anoita sei? Nazotsanangurai. Iyo vanototi munhu ane nhumbu anodziya miri, anonaka, isi hatizive kuti vanozvinzwa sei sevanhu varume. Ndozvavanenge vachitaurawo kwatiri. Saka ndinotogona kutosvika navanhu vakatomira, vakatongosvika vakatoona ndakatopfeka toni dressing yangu, otongoona kupfeka kwandakaita, ondiona ndine nhumbu, ndototorwa dzano vanhu vandatosvika varipo, kana kuti ndotokechwa kakatowanda kudarika vanhu vatojaira kugara varipo. Saka mapuraizi munenge muchaita mari manje? Mapuraizi kunoku kwacho unoku hakuna mari. Kwatinotobuda tichienda zviri nani, ndotongonotosveta $5. Sezvo imi muri padhimandi ka, vanhu vanoda vanhu ane nhumbu ka, modi kubva mangotorawo that advantage ka yekuita sei yokukwidzawo mitengo muchana sezvo muri padhimandi? Inini sange yezvinezvi ndine nhumbu nechida zvinhu zvakawanda, ndine vamwe vana vandinawo. Saka ndinongoti ndikangomuti $5 iyo nekuti vanhu vandiri kuwana vakawandisa. Saka ndikatongobva kana ne$40-50 haisi precious stereki, ndoziva kuti mangwana ndichawana. Nyangwe ndikatorara kubhesi kwatinenge ndiriko, ndinenge ndichitowingwa ndiri koko. Saka handina stereki nazvo, mari iyoyo ndiyo ndiri kungoda, iyoyo shoma iyoyo inoti yakawanda nokuuya kwavo vanhu. Alright. Nhumbu yaane mwedzi mingani manje? Zvinezvi ine 8 months. Saka yatongosara muchana? Yasara muchana. Saka nekura kwaita dumbu iri muri kuita sei manje? Ndinoenda. Munoita sei? Wanoita nekumashure nepadumbu nechii manje? Munhu tinongoona zvokuita nguva yacho iyoyo. Hatizodzimbirwa hedumbu iri? Haiwa kudzimbira. Mumwe nomumwe anotaura zvaari kuda panguva yacho, zvaataura. Wakati padenga ndiona dumbu rakura. Aiwa, anoitawo asi haazotsimbirire stereki. Akatsikirira zvizonyatsoita bo. Alright. Saka kana mwana achinge azvarwa uyu mucharamba muchienda here kubasa? Ndowanzozi ameno kana tichikanganisa hangu patsika dzedu nechivanhu chedu, mwana anonzi kana mai vachiri kuyamwa, kana mwana achiri kuyamwa, mai havafanirwi kurara nemumwe munhu asiri muridzi wemwana iyeyo. Zvinogona kuti kukonzera kuti mwana azorware kana kuita sei ameno. Imi muchazvifambisa sei? Izvo inini kubasa ndinoenda. Zvakawanda zvinoitika kana wasununguka mwana. Wasununguka mwana wako iwewe, handisi kuda kuti asangane nevanhu handisi kuti ndiri kunosangana nevanhu vakawanda vanhu. Kwatinonosangana uko ndosangana naye nemaprotector, handisangane naye direct. Saka zvive zvokunzi mwana anozodii, inini ndinongosiya ndangomuitira zvandomuitira kuti asazochema, nekuti ndokubasa. Ndokwandakamuwanira. Atione zita here kana ane zita? Musaritaure, ane zita here mwana? Zita izvozvo zvandisati ndanyatsorigadzirira kuti ndomutani. Alright. Chimwe chii chatingadi chamungade kutizivisa zvakare? Alright, ngatiti imimi masangana nezvirwere zvepabonde, ndeapi matanho amunotora? Ndinoenda kuchipatara kana ndasangana nezvirwere zvepabonde, ndinoenda kuchipatara.
Kana ndaenda ndinowanzoenda chekumbaro uko ndochandinowanzoendera ichozvo kuti kana ndatoona kuti ndizvozvo ndotongoenda ndonotariswa kuti handina here zvandinazvo ndatariswa. Kana nditorine zvandinazvo ndotobayiwa. Kana ndabayiwa ndoenda zvangu. Saka ipapa muri kuzivayo HIV status? Yes. Right. Kana zvino handonyatsoziva zvandiri. Ndinogara ndichitoenda tonotariswa kuti ndakamira sei. Alright. Muri kutarisira kuzosiya here basa iri? Uye kana muchitarisira kuzosiya muchatarisira zvarini? Basa iri kusiya kwaro kunonetsa kuti ndirisiye. Ndanoenda zvinotoda kuti ndatonyatsoona kuti zvinezvi ndakukwanisa kuwana mari kuti ndikwanisa kuchengeta mhuri yangu yese pamwe ndoti ndirisiye. Asi pari zvino handinotarisirwa kuti ndinosiya. Ndichiri kuenderera mberi nekushanda. Mari yamunofungidzira imi kuti makaipiwa iyo salary pamwedzi inokwanisa kuchengeta mhuri yenyu imari yakawanda sei? Ini kana ndakati $300. Salary, alright. Mune vana vakawanda sei? Ndine 2 plus number 3. 3. Wokutanga akura sei? 2009. 2009, alright. Akura mukomana musikana? Musikana. Alright. Saka anoziva here zvamukuita izvi? Haanyatsoziva nokuti ndoita kuhwanda ndotomuudza ndikuenda kuti handitire munomu. Ndinotobuda ndito kuti ndiri kuenda kwakati. Ari kuenda kuchikoro? Anoenda kuchikoro. Ari kuita ichi? Ari form 2. Alright. Vanhu vechirume ndinonzwisisa kuti kune takasikwa zvakasiyana. Kune vanhu vane nhengo refu, pfupi, kobvu, tete. Imi munowanzofarira dzakaita sei? Ini semunhu ari pabasa handizivi kuti ari kuuya ane yakaita sei. Saka yangouya panguva yacho ndiyo yacho yandinongodhirawo nayo panguva yacho nekuti ndinosangana nedzakasiyana siyana. But vanhu vanonatsogona basa iri, vanhu vanonatsogona alright. Mizera ipi pamakore vanhu vanonatsogona bonde chaizvo? Mazuva ano hazvichambotarisirwa kunzi anonyatsogona ndoupi. Ndogona kuti ndive chidikika asi andogona kutokundwa nedhara. Saka angoripo anenge achingoita nguva idzodzo ndiyo nongoti zvangu bho kuti handitsvage zvakawanda nokuti ndikutsvaga mari. Alright. Ko vai vanouya vamwa mapiritsi kana ingave Congo dust yokuti munhu angona kunonoka kupedza anorova damba refu pamwe abhadhara mari short time, ndeapi matanho amunotora vanhu vakaita sevanhu? Inini ndinotongoti ndikangotarisa maminitsi anonditarisa kuti andinoita nevamwe adarika ndototi shamwari wedzera mari. Maminitsi akaita sapi? Kazhinji 20 minutes. 20 minutes, 10 minutes ikoko. 20 minutes dzinosvika, 20 minutes haidzo kutamba nadzo. Aiwa, dzinosvika. Dzinosvika. Alright. Ngatiti masangana nemurume akakubvisai umhandara nhasi patouchline, munokwanisa kumubhadharisa here? Ndinokwanisa kumubhadharisa nekuti ndiri pabasa. Ndiri pabasa handitombomunyara kana kumuita sei. Ndinokwanisa kutomubhadharisa kuti ndoda mari yakati nekuti hazvinei kuti akandibvisa umhandara. Iye ane basa rake ndine basa rangu, saka tinototaurirana totowirirana ipapo. Right. Yasvika nguva yevanhukadzi, kazhinji kacho i7 days dzepamwedzi dziedzi. Ndeapi matanho amunotora imimi? Munoramba muchienda kubasa here kana kunoita sei? Inini zvangu kana zvakaoma mumba mangu madhezi acho handisitorina mari ndinoenda kubasa. Kune maprotector echikadzi aya ndo ndinowanzoshandisa. Ndinongopfeka iroro, ndatopfeka iroro hapana munhu womurume hambozviona kuti ndozvandiri. Iye anenge ane rake ini ndine rangu, ndatopedza basa ndatobvisa ndakutonora soko zvangu zvatoita, mari yangu ndoisa paumwe. Ndozvandoita. Saka from 1 to 30 or 1 to 31 or 1 to 28 or 1 to 29 unomingorwa basa chete? Ndine dzimwe nguva dzandisingaendewo.
unombozororawo asidi kuzonyanyawo unombotiwo pamwe unoita 3-4 days wakazorora kana utombotiwo kana madhesi acho zvakadzorawo hatonyatsoziva kuti zvakobhomba mari yerendi chikafu zvese unazvo unotombozorora kana 2 weeks wakagara uzoenda kubasa madhesi ekuda kuti ndakuda unosvikawo kuna marendi woenda kubasa unotsvagawo mari yerendi nemari yechikafu. But tell me, bonde richiri kunakidza here imi bonde zvazvozvo sezvo majairo kurara nevanhu vakawanda everyday richiri kunakidza? Bonde rinonakidza kana une vako chaiwo unonyatsoti uyu ndiye wangu. Imi muna here wamunoti ndiwe njeche? So far handina undoti uyu ndiye wangu chaiye nekuti vanhu vandiri kuwana mazuva ano ndevebasa ndotsvaga mari chete. Ko makasangana nemumwe ari kuti aiwa ari kuda zvekutokuroora izvi kutokukandai pakitchen chaicho unokwanisa kusiya here basa? Mumwe munhu anotaura kudaro but ari serious yacho munokwanisa kusiya basa here? Kusiya unoti netsei ndozosiya ndanyatsoona kuti uri serious ndombogara newe ndida kuona pfungwa dzako kuti zvechokwadi here uda mugara naye muchienda futi kutachita here? Ndinomunzvenga ndizvandotoita ndotomirira kutoti kana akatobuda kana achienda kubasa akanoenda kubasa paanobuda kuenda kubasa endobudawo nogona kutomunyepera kuti ndotomboenda kumusha ndombonoonawo hama dzangu kana kuti kwafiwa ndatoenda ikoko ndatosvika ikoko ndakuti handisi kuenda kuhama ndiri kuenda kubasa ndonotsvaga mari. Ko kana mari yacho iri kuuya naye asi kana mari yacho yamuri kutsvaga ipo ngati maona munhu ane mari ari kuprovhaidha zvese munenge munotsvage chii futi? Ipapapo nechinyatsoona kuti kuzoti uzobude iwewe nongochinyatsoona kuti hapana mari asi kana iripo zvayo unombomira uchimboona kuti zvinhu zviri kubuda here kana kuti hazisi kubuda. Alright. Hamene imwe nhaurwa zvakare yamungade kutizivisa ndeipi zvamunoita zvamungade kuzivisa nyika zvii zvakare? So far hangu hapana, ndozvandonyanyoita izvozvo ndochete zvinhu zvandinongoitawo. Alright, aiwa takamirira kuti mwana azvarwe tiye kuzomuona tizouye nemakorokoto tizopemberere kana mwana achinge azvarwa handiti? Makasununguka kuuya kana azvarwa makasununguka munouya momuona. Kana muchikwanisa kutombomupa rimwe zita motomupa asi ndinoenda mupa rimwe zita. Aiwa, mhuri yeZimbabwe ndonyaya yange tinayo muzuva ranhasi pano paChibanda Media. Sunungukai kutiudza zvamunofunga mucomment section. It's lockdown.